Mwana wamaititi oita zvinoshamisa pasocial media oshekesa social media yese. Nokumbura tizotaura zvatinofunga comment section kuti kuda kutrenda here, kutsvaga mbiri here kana kuti kulikisirwa. Amaititi last year vakapisawo muna 2023 vakatrenda maititi vakapisa zvekushekesa social media yese. Ndo vaingonzi maititi izvezvi zvinongonzi Fifi wamaititi. Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndini Hatirari nchange chikuvigirai nyaya dzacho dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana kwanga uchiri munyowani iri first time yako kutibata, chandinokukumbira ndechekuti usubscribe utina on the notification bell kuitira kuti isusu patichadzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ndoyanizvo yemuzuva ranhasi inyaya yaFifi wamaititi. Fifi wamaititi ari kunzi iye akalekisa amenoti akalekisira kuti akalikisirwa manodhupiki ayo azotenderera pasocial media, azopindawo mumaoko uko edu takatingokuzivisai. Zvisinei isusu tazotadza kumaisa pano pasocial media, hatitenderwi, tovharisirwa platform yedu makatadza kuzoona nhau dziri kuitika muZimbabwe. Saka zvandinokumbira kuti uite mucomment section mune link ririmo, enda unobaya comment section wojoina group redu kuWhatsApp and then ndoko uchazvionera. Ndinokumbira muise likes pa this video ifambe kuhamanisha Mwari. Thank you.